Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos. Enjoy. Hello everyone, my name is Bombshell. Welcome to my channel. It's a Bombshell Television. Musha ma latest musha zviri kupisa. Nhasi ndava nenyaya yemukomana akata 2.5 years, 2 years and 6 months achiisa mari muchicashbox ndingati ndizvo zvo cashbox akatora 2 years and 6 months achiisa $10 $20 every day yaanenge angowana asi siri below $10. Saka yange yazosvika nguva yekuti avhure cashbox rake achinoroorawo nekutenga stendi nekuti pamusha paaigara pasi pake. But zvakazoitika, chishamiso chakaitika, ndisati ndachitaura, rega ndichingamidze vachangosvika muzuva ranhasi paBombshell Television. Musha ma latest. Kana usati wajoina this family, this wonderful family, pasina kutukana, pasina kushorana, what are you waiting for? Please subscribe to our channel. It's a Bombshell Television. Be the part of the greatest family. Inonza musha ma latest, inongounza ma latest ega ega. We try by all means to update aipane zviri kuitika. Saka nyaya ndeyemukomana akazovhura cashbox rake after 2 years and 6 months. Mushure mekunge akashanda 2 years dzese ne6 months pamusoro achishanda zvakaomarara. Usatambe panoiswa $10 kana $20 mucashbox each and every day pakaipa panenge pachishandwa. Ngomana ari kuti anga ari panel beater wekuchimani-mani uko, hanzi aitamba neumwe mudhara. Mudhara uyu anga asingatambe naye such, but mudhara aingoda kungowirirana naye, but mudhara uyu ari kunzi airombesa. Saka airombesa kudaro, hanzi aingoti ndikumbira mari achiti everyday unongone mari ndipo mari. Hanzi ndichiramba, hanzi akatombonetsa namadhamu nekuda kwekutaura nemunhu iyeye. Madhamu achiti ukuwirirana nemunhu munhasi boy, ini ndichitoti handiwirirane naye, but anengotaurawo neni separume, kauzopa munhu code shoda ngevakadzi rere. And zvakazoitika avhura box rake akaona mune mapepa, right, izvozvozvo ndo zvakaitika. Saka picture cashbox rake ndeiro riri kubuda apo, neiye mukomana wacho mapictures ake nichangomaisa pascreen ipapa. Pakaipa guys, 2 years and 6 months wakubudisa mapepa mucashbox. Hanzi mapetero aita mari ndo mapetero akaitwa mapepa yawo, ende ndeekanzuro yekwamutare. Tumapepa itoto hanzi tumapepa tokukanzuro yekwamutare taakawana turimo, ende akaenda kun'anga, hanzi akanoratidzwa munhu wacho paglass, akazongokumbira zvake kuti musamubaye, asi tichatsvaga imwe nzira yekumusota nayo because ndikuda mari yangu back. Saka hatisi kuziva update zvamanje manje kuti mukomana achafambira nyaya dzake sei kuti mari yake idzoke. Saka let me know in the comment section. The voice is now yours in the comment section. Hatitaurei kuti maiona sei nyaya iyi, and what's your comment panyaya ichi. Thanks for watching. Ndo zvandanga ndinazvo muzuva ranhasi. Don't forget to subscribe, like, also comment our videos. Mumasharewo nevamwe maplatforms amunokwanisa kushare vazhinji vaupdateke panyaya iyi. Kana advice wo, kana muchichengeta mari pakaipa, panodawo something chaunenge wakatsigira nacho. Kana uri wemunamato woita zvemunamato, kana uchiitawo zvekufamba wofambirawo nyaya dzako, because usangochengeta ungori munhu guys, because world yatiri kurarama yakazara ma-selfish people, vanhu vasingade kushanda asi vanoda kuita rich. Saka pakaipa. Thanks for watching.